kusangana kwatiri kuita zvekare pano patirari 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yezimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis youtube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell audyikirwe mari yako yemufoni. Ende kusubscribe kunoitwa ka1. Kana wakasubscribe usabaye zvekare wakasubscribe kare. Zvisinei amavadikani, nyaya nezvamuzora nhasi inyaya ine rufu mukati. Tingotanga tanyora mucomment section kuti rest in peace. Nyaya nezvamuzora nhasi inyaya yevasikana 5. Nyaya iyi yakaitika pachikoro icho chinhoi University of Technology, ndo pakaitikira chiitiko ichichi. Vasikana ava vari 5 vakabva pachikoro apa vachiti vari kuenda kubhawa kungonotandara vachivaraidza nguva. Vaenda paclub iyi yavakaenda kunotandarira. Vasikana ava vakazongomwa doro. Vamwa doro vari 5 kudaro. Umwe wavo kuma3 kunze kwakunoedza ndiye akabva yeuchidza vamwe zvikanzi kunze kwatochena yatichiendei kumba. Asi vanhu ava vainge vakadhakwa. Vakatorana vese vari 5 ende murodhi vaifamba vachidzedzereka. Hapana aiziva zvaaiita murodhi umu. Zviri kunze pangobuda mota yakabva nekukona ichimhanya. Mota ipa yakasvika ichipinda pacave yaimhanya ende yakasvika ichivadhuma vese vari 5 vakawira pasi. Munhu uyu aona kuti adhuma vanhu, chaakakwanisa kuita akatiza. Mufungiro watiri kuzviita isusu, mufungiro wamuonero watiri kuita nyaya iyi, tinofungira kuti uyu akadhuma munhu uyu, akadhuma vanhu uyu munhu ainge asina license, saka akatya kuti ndapara mhosva. Ndopfungwa dzakakasika kumhanya mubrain dzake, akaona kuti panapa ndosungwa, akabva atiza akavasiya vakawira pasi kudaro. Atiza kudaro, vasikana ava vese vari 5 kudaro vakazotorwa vakaendeswa kuchipatara. Asi madoctors mutauro waakaita vakati umwe wavo wevasikana ava anova wechi5 anonzi Tanaswa Chinyama anonokerwa kudaro munhu ainge arasikirwa neropa rakawanda kubva mumuviri wake. Tanaswa Chinyama akafa. Chiko rest in peace kuna Tanaswa Chinyama, akafira kuchipatara ende madoctors anga azama nepese paanogona napo kuti arape Tanaswa Chinyama. Vamwe 4 kutaura kunoko vari muchipatara. Chikoti get well soon kune avo vari muchipatara 4. Ndavapore nenyasha dzaMwari. Chiudza uyo akadhuma vanhu ava kuti ndaangodzoka ataure neveukama vekumba kwana Tanaswa kana kurapisa avo vari kuchipatara, nekuti iyi ingozi yakapara. Chero akatiza ingozi yaakapara. Uchazowawanira kupi ko namwe yapera izvi? Ndinokumbura tinyore mucomment section zvatinofunga. Kuzvikoro vana ndatidzikamei, ndatisamwi doro. Ende Tanaswa musikana iye angane 19 years. Angari wemuna 2005 angane 19 years. Mutauro wazviri kuita zvikunzi Tanaswa Chinyama munhu aitogona chikoro ende anga asina mabed records kubva kumba kusvika